mutaba achimhangarira jonatini pamukanyerero zvekare kumhangarira chirikifoka nagekifoka jona uendasoka ndaudai payakapedzisira kupinda Moses Ndaba akatumwa nedare kuti atsvake umboo nokutsa dare ndokuwanana kwaakanga nachirikifoka. Saka ndofunga Moses Ndaba kangokwanisa kuziisa dare mafambiro amakaita nezvamakakwanisa kuuya nazvo zvinokutsa dare kuti Cherity akanga ari mudzimai ndakaenda pantuda akatanga kundisa muchipatara cheurwere saka ndani marekodzi ake ndakatanga kuhararira. takakumbira umbo hweruzivi mudaremo takakumbira confirmation iyi medical confirmation here kana takakumbira umbo hwemidziyo yainzi yakanga yasiyiwa kuWhite. Andakataura nyaya yemidziyo yemadhirama ainzi because nyaya makauya muchiti homestead dispute ndokubva Cherity ati stendi yemamurove ndakatenga ndega haina Moses mukati. Ndokubva wati iwewe Cherity anga ari mudzimai wako awakapinza basa kwawaishanda kuWhite. Mushure iwe usati warwara wakanga uine madrums zvinanasulfuric acid zvinanasaline and so on zvawakasiya zviri mumaoko maCherity iwe uchibva warwara. Wazorapwa waita zvakanaka wakadzoka uchiona midziyo yese basa rake pasina. Ndokubva ndati waishanda naCherity muri vaviri here kana kuti pane vamwezve vamaishanda navo? Ndobva wati wewe hopu ndinawo wataishanda nawo. Ndikati chiuya nemunhu anotipa hombo hwekuti zvechokwadi maishanda mese naCherity ende iwe wakarwara ukasiya midziyo yako iri mumaoko maCherity. Midziyo yawakasiya yaive chakati nechakati nechakati nechakati. Ndo munhu wandakakumbira kuti auye muno kudai kuti atipe hombowo nekuti nhasi uno iwo chauri kuklema midziyo yemadrums ako kubva kuna Cherity handi ndo saka evidence yacho yekuti zvechokwadi madrums aya aiveko here because mhinduro yaCherity yakati kudii pamudziyo. Cherity akati haana zvaiziva. Inini handina zvandaiziva pamadhirama aya. Ndofunga ndikanyatsotsanangura ndokwanisa kutsanangura brief mafambiro akanyatsoita zvinhu kuti dare rinyatsonzwisisa zvakaitika. Mafambiro akaita zvinhu ndeyekuti ndakatsvaga mabasa nabamukuru vangu kuHighland shopping center ndaitoshanda kufront shop yacho yanga yakadhivaidwa nepakati kumashure ndokwaiitwa zvemadhirama ndaishanda mushopu kumberi tichishanda kudaro mushopu 1 but kungodhivhaidha zvekuti munhu ini ndaishanda kwaitengeswa kufront. Toshanda kudaro mvati anzi hutori unhu hwake hwekuti ndabirwa mvati inini ndashaya mari yangu mandibira mashotesa zvinhu. Ndikati ndashotesa zvinhu ende akataura large amount yekuti ndaisakwanisa kana kutomboibhadhara panguva iyoyo. Ndo unhu hwake hwekutora advantage izvezvi mission yake ndeyekutoextota mari kwandiri of which hazvisi kuzobudirira zvazvo. Bva ati iwewo ndakuenda nekupolisi. Ari kushandisa chitsotsi
nekuti zvinhu zvake zvese zvaanotaura ndezvekunyeka. Nekuti handina kupara mhosva yekutora madhirama. Ndinenge ndakutomba hangu nemhosva yange ndakapara. Zvakaitika ndezvekuti akabva andidhirega kupolisi akati hanzi ndashaya mari yangu yakawanda chaizvo. Inini manje mapurisa bvaazoti haina handichada kuti nyaya iendere mberi nekuti munhu uyu tinenge anenge kaukama nekuti ndakamupiwa nemunhu watinonamata naye. Tati garei tabva kugreen vat ndakukuisa pasuspension. Ndozvanduka kuzama kusvika ipapo ndichataura in brief hangu. Bva anditi ndakuisa pasuspension wakugara kumba ananga ane imba kuHoughton Park yaigara vashandi. Ndobva ndagara kuya saka iye aitora advantage of me kuti aiti hanzi wakashotesa zvinhu achibva azouya kwakurara neni kuHoughton Park kuya. Zvinova zvinhu zvinotondirwadza nyangwe nanhasi kuti inini by that time I was 17 years ka. Ende iye kana achiti akandiroora 2009 ndanditori ne15 years 15 to 16 years. Iye pamatauriro ake aichiti hanzi akandiroora 2009. Bva ndatobata pamuviri panguva dzacho idzodzo. Nditi ndopakazoona kuti nyaya iyi inogona kuexposika ndopandakadzoka kumba kubva nditsvagira imba kubudiriro yekugara. Ndobva bamukuru vangu vataura kuti tiroorane ndokuroorana kwatakaita. Tichigara kubudiriro kudaro bva atanga kutaura kuti inini manje ndine mhiko dzangu dzandinoita ndofanira kuroora vakadzi vakawanda saka ndakutonodzokerera nemukadzi wangu mukuru. Ende pese pandinoita mari ndofanira kutoroora umwe mukadzi. Zvinova zvinhu zvakakonzeresa kuti tinetsane manje ipapo. Tanetsana kudaro kusvika ndikutaura in brief. Ndobva ndatuta zvinhu zvese kubva kubudiriro kuya ndokudzokera kwandakaita kumba kwedu ipapo. Ndadzokera kumba kwedu paya akazotera musi wakatoresa birthday mwana iri musi wa26 April 2011. Birthday rakatoresa mwana. Akati nini handichada zvekuti vakadzi mune system yekuti munezenge makunditera. He was very normal. Ipapo at that time akatoresa mwana birthday. Munezenge makunditera muchiti mwana ari kuda birthday. Bva ati saka hande unondipa zvinhu zvangu. Akatuta zvinhu zvake zvese. Mubhedha chii zvese akatututa nezvisiri zvake. Ndikatofonera sisongo ndikati akutora nezvinhu iwo sisongo vakati asiya izvakadaro. Bva atuta zvinhu zvake bva aenda. Ndikutoshandiswa kuti sei bamunini ava munina wake chaichai watiri kutaura ndiye aitogara nemakii like guide lazi watiri kutaura kuti aishanda naye ndo waigara nemakii naiva waigara nemakii. Saka ndikutoshandiswa kuti sei vasina kuuya munhu ane mateksi mutaunu manitadza kuuya kuzomiririra nyaya dzakadai sei. Ndo mafambiro azvakaita. Akatofonerwa akati handitsikeko kuna dzambosa ana kuchena. Inini manje 2016 ndakatomboapply maintenance. Iye akatosaina up maintenance yandakaapply kuna baba. Signature yawo iripo yavaisaina tiri kumapurisa judgment ikatoitwa. Havana kana mwana ukachengeta kubva mwana achizvarwa. Havana kana kuchengeta. Votaura kuti hanzisoni 2020 vakandipa $500. $500 haisi mari kayokuti vangati hanzi ingachengete mwana kubva kudhara. Inini ndinobhadhara school fees, payments ema-school fees nema-invoice. Mwana wangu anobhadhara more than $500. Anobhadhara more than iye akati akazondipa $500. Last time takaita ngematsotsi nokuti hatinonge takanyatsotsanangura nyaya iyi. Akazoenderera mberi uyu mangara achiti akandipa $500 muna 2020. Ndozvandoda kuclarify kuti $500 hongu kana akandipa kondichi chinonditadzisa kuiconverta kuschool fees ndichibhadhara more than $500 yeschool fees imwana. Oti hanzi akandipa $500 iye ane chikwereti chekubva 2016 chemaintenance apa. Inini ndakazvitengera ndega stand iya tsamba yesabhuku nditori nayo apa. Iyi tsamba yesabhuku iyi neagreement of sale yestand yangu yandakazvitengera. Iye andikada kuzogara hanzi vari kundirambidza kusvika pastand pangu. Pastand pake pakuti kudii. Zvinondirwadza zvisingaiti zvanoita bosi yano izvezvi ndikutodisadvantage mwana wangu kutone consultation nevisit ndatotadza kuenda kunoona mwana wangu inini nhasi.
ende transport yandikushandisa fees yemwana ndinozoiunganidza nguvai kutaura zvemadhiramu akatendeka antore maproperties andokupfuura madhiramu iwa akatendeka ndinoda kuedza kubudisa ndirimo vakasamwomo kana uri munyaya mune chanzi yenyu kutaura double ivo vava muman'ara avo vanga vatori nemaproperties dzimba zviri traceable zviri tangible and traceable vanga vane makombi 2 masuper quantum aya anonzi mati masuper custom nedzimba vari kudii kurequesta zvinhu izvozvozvo vachiti hanzi inini nenyaya kuti madhiramu hatisi kudirecta idu kutotaura tiri paspain kana takuchinjana mazwi indoti bhurai dhombe ndine mubvunzo wandakubvunza wana achida mhinduro iwowo direct handakubvunza nhoroondo dzese dzandakusana kurovedza ndabvunza mubvunzo wezvemadhirama anga ari kuseri wandakati ngaandigire umbowo hwevanhu vaishanda kustores kwacho kwemadhiramu kana ewitness yemunhu ane umbowo hwemadhirams ndozvinhu zvandakakumbirwa nedareni zvese zvamamutaura izvo handabvira ndazvikumbira makutodirecta dare kuti dare fambai vakadai ine ndinoda umbowo hwandakataura ende munhu anofanira kunangana naye ndeuyu kuti andipa here umbowo hunoita kuti tienderere mberi kana kuti kwete iwo ndabvunzazve waishanda nemadhiramu zvaiitika kumashure ndozvega zvandoti undipindura munhu ane tikada kuita abination yekuti tiite shonherako ichikurwisa nyaya yekuti inange matsvukuda kana zvishande nekuti ukada kunangisa nyaya yako kudaiwo ino vanonangisawo vantu kuda ndo vandataura nezvesitendeko yemamurori for ini nditotozviziva zvakutora zvese but zvisinei nenazvinenei ndikunangana nenyaya yamhakaronda ndoyandokunangana naye uyu ndiye andakatuma kuti andipe umbowo hwezvaari kutaura chandiri kuda anipa tsamba iri kukonfirma kurwara. That's not enough. That's not enough. Sorry, Moses, ndakati ndipe uyana na witness kana zvinyorwa zvekutaura tataura nyaya yekuti zvinhu zvikaizvo zvinenge wakazvoda wakazvitenga. Sorry, kana sauri. Asi chikubhuda ndinani kuti ini ndinofunga kusvikana nasosoro ndiri supplier wezimupepasi pamishonga yawo yese. Izvozvo zvese hazvina dambudziko izvozvo. Ndaigona nazvo maodha acho. Aiwa, ine handisuda odha. Indinoda madhirama awakauya uchiclaima iwewe. Ndinoda munhu ane umbowo wekuti madhirama yanga aripo uye akasiyiwa ari mumaoko macharity. Ndiye handinoda chete. Madhirama ngari. Ndinoda handiwo munhu awakasungisa ndicharity kuti unoda madhirama ako from charity. Saka ndinoda umbowo wacho. Ndinosungirira charity pamadhirama ako chirudzii. Ipo pasina umbowo. Ndotongoshandisa word of mouth. Charity une mhosva iwo wakasirwa madhirama emunhu ndobva warakatisa. Saka ito aripa. Zvinoshanda izvo. Hazvishande zvacho izvo. Ndipe umbowo. Kana tisina umbowo handikwanisi kuenderera mberi. Because nyaya yako wakamhangara uchiti hostage dispute. Mukutaura kwenyaya anobva kuzokurisa nyaya yemadhirams. Madhirams acho ngaachiva neumbowo hunobatika. Kana kungovawo nemumwe witness anoti charity obati unomuziva here hokutozivana. Makashanda mese papi zvoenderana. Chii chaiitika kubasa kwenyu otaura zvikuenderana nezvinotaurwa nacharity. Handiti bate zvimwe zvatina munhu iyeye tinoenderera mberi sei isusu tisina umbowo wacho. Hapana second witness. Izwi nderako iwewe nderacharity. Munhu makakwana makadaro. Handikwanisi kuenderera mberi Moses. Usara kwokutoti wandigira umbowo hwandakataura. Hwemumwe wamaishanda naye ikoko kwacho aichengetedza madhiramu iwawo kana umbowo huri return. Madhiramu andakatenga kukambani inoti ndakatenga kuchemical enterprises. Invoice yacho iyi. Ichi ndakatenga uku, ichi ndakatenga uku, ichi ndakatenga uku. Zvauya marekodzi angu ekuti zvakapinda mabasa aya. Wosva marekodzi ako. Aizvichengeta neuyu.
pandakazorwara ndakasiya mabasa paina uyu nacheri ndakafunga ndikati cheri ndanga asingashanda ari 1 handiti paishanda vamwe vanhu vakawanda ndapauyenga vamwe vanhu vacho vanotestify zvechokwadi taishanda tese nacharity namoses. Pakarwara Moses munhu akasara ari manager pabasa ndicharity, then from there charity becomes accountable. But kana pasina anotaura kuti charity ndiye akasara ari manager, how do we make charity accountable? Kuda zvakaitika pakurwere wakatangira ndiri kumba kwawo ndakambokwira bhazi panoenda kumusha ndikafamba nditsoka series ndakagara kumusha for over 6 months. Saka zvinanga zvimakii taigara nawo nemotikari takumba kwawo. Saka iye ndakatusa ndiyaivhura makii handisindiripo naye. But umwe wacho uri kupi? Ndosaratira ndokumbirawo ndizotrafoseredza wandaishanda nawo utawa umwe unopiwa nemashoko amunhu ka anonetsa kushandisa kudai. Zvinonetsa kushandisa izwi remuromo wemunhu kudai. Maona charity ari kupengereka akashinywa nekutisa zvimapepa zvake hobhobho izvi. Zvine written information yekuti tokwanisa kugamuchira zvechokwadi pakabva apulayiwa maintenance kuzayagara. Zvechokwadi munhu akatora license rakatodhirwa date. Handiti saka iwo ukauyawo nepepa rako kuti ndakatenga madhamu 5 esulfuric acid kuchemical enterprises musi wakati invoice yacho ndei. Ndikatenga madhamu akati ezailini kwakati invoice yacho ndei. Evidence yekuti zvakanopinda kushopu yekuhighland bhuku rangu nderiri randaichengetesa mastocks iyi. Nyangwe bhuku remastocks rikazoshaika. Asi munhu aishanda mustores paive nacharity naMaxwell naThomas naPeter. Thomas naPeter naMaxwell ndivo vanopa hongowo hwekuti musoro ndonge ndarwara munhu aive nemakisi necharity. Handizvobva zvokuti watwasanuka. But kana pasina vamwe vanhu vanopa hongowo iwo uri 1 chete handidi kunyema. Kunenge kuri kungoma ndikuzoda ere kuchiita zvandinoda asi tisina hongowo hunoita kuti tigone kuenderera mberi zvinogutsa dare zvichigamuchirwawo nevanhu. Zvisine chinanga ndine chikumbiro nacho ka ndinanyanya kubhondodza kuti kugara nenguva yatanga tatora tisiteseka anogona kunge akashandisa zvinhu izvozvo upenyu hwake asi ndine mainvestments papers nemakambani documents akasara nawo ndakambenge ndakataurana naye akati iye nebasa rake anogona kutibatsira kuenda kumaofisi dzake akanga akandodzotarakwaza kutibatsira kuenda kundotresa kuti madocuments ari kupi sekuti iye ndamirwa nesimura kuti ndiite re-registration nemakambani angu eVAT because ndakatry kuti up-to-date kambani yangu yese kuti itrade zvakare. Saka ndozvindaikumbira zvakanyanyisa ndozi yangu kuti zvese izvi zvinogondaro zvingangorasika kana kuti zvakadyiwa asi pane madocuments angu akanelinda nemarket shares nemutual papers ndotonetseka kuti ndingawana sei ndiye anga akaachengeta zvoita ndibatsirwe. Mamadocuments acho toenda kwaregistrar of companies vokusechera kamadocuments acho akanzarwa aswanikwa I know macompanies ndaranga asiri mudatabase re-electronic handiti saka macompanies akanzi re-register but they can search kana vashaiwa madocuments vanenge vaine macopies kandi vanosara vaine copy yecertificate copy yememorandum zvese zvinosara zviripo necopi yeCR14 kuita market shares ndakazi nduye nemareceipt ndaibhadhara mari dzatanga kachinjwa but nhakanyaya kwekwaregistrar of companies wosecherwa madocuments ako madocuments ako kana awanikwa woita re-register kambani yako woenderera mberi nezvaoda kuita hazvidi charity mukatizvo zvimainvoisi mareceipt ndaibhadhara mari dzeida market ndakazi nduye nawo kuinda market mashares ndikabhadhara kana 2000 years intermarket ichiriko here mazuva acho yakanga iripo ezvo zvirakunzichi handizivi but these are big companies dzekuti vanochengeta marecords because nyangwe ndikaenda mubhengi ndikanocheka akaunti yandakambovhura 20 years ago andovanokwanisa kuisecha vanogona kupa limit yekuti before date rakati hatichakwanisa kuita but kuti nozviti mambo ita manje handifunge kuti zvichine jurisdiction yekwamambo izvi izvi zvava nejurisdiction yekusoro aidha kwaregistrar of companies kwacho or unoenda kuintermarket kwacho direct. Dai uri kuti intermarket iriyo yataura kuti charity produced ABC because of ABC then it becomes iwewe intermarket nacharity. But as it is now, it remains word of mouth.
iwo uri kungotaura nemashoko ako kuti ndinoda marisiti eintermarket from charity but charity vanobva ati handizvizivi nyaya yatopera umbowo hwacho huri papi hwokuti mambo vabate charity nemhosva yemarisiti huri papi umbowo hwokuti nditi charity ndipe marisiti kana ndipe madocuments ezvawakabatiswa handii word of mouth here dai wenewe getrude Jona, taura tinzo. Ndiwe kashamwari yaMoses. Ndiwe vantu vaifanira kubatsirana naye kutsvaga umbowo. Aiwa, chinhu chandiri kuona zvinokondedza chekuti ani achigara pakati penyu muri vaviri adii kugarawo. Anotya kurohwa naMoses. Ukudei pakati ipapo. Uchatinetsa iwe. Taura tinzo Jona. hai ndandichiti zvangu maonero andiri kuita mambo akadaro zvake Moses asi zvinhu izvo zvinhu zvaifanirwa kuti dai zvazviri zvechokwadi zviripo dai akataura kana charity zvisiri zvokuti akurembedzei nemambo kana chikupai nyaya isinyei kuti zvakati ndo maonero angu kuti ndo zvaifanirwa kunge akaitawa kana kuti inini samukoma waiziva mukoma ndaine mapepa angu akati zvakadai ndoziva ndobvunzoka charity kuti unoziva here badikina zvinokana ndokutomboshamisika izvi zvinonzwa imiguri imwe chete michigonogarai pasi mbonokurukura zvakare kana paine zvinobatika zvinoita kuti mambo vauye pakati ndozouya asi kana rini word of mouth like this mbogarai semhuri mumboita mumbokurukura mega with sober mind pasina kutukana pasina kunongedzerana muchenzokurukura zvakanaka mungota try to refresh memory yenyu zvechokwadi zvinhu zvakamboitika here izvi mukati mambo wauye pakati penyu apa mambo vari kudzibatai charity nemhosva vachikuti mambo wabate charity nemhosva vada umbowo hwacho hapana zvimwe chete zvonesendi yacho iri kunzi yekwamurove yacho umbowo hwacho hapana handipataurwa zvekaivhandudzirwa zestendi yekwamurove umbowo hwacho hwokuti nditi charity vari vakaipiwa naMoses hapana umbowo saka ngatichimbogarai pasi semhuri with sober minds mumbonyatsokurukura muite refresh your memory kuti ndipapi patakarasikira apo zvakaitika here zvinhu zvinanga hapana izvo kana mazoita umbowo unobatika asunungukatidzoka umbo vanenge varipo asi pane zvino I am sorry handikwanise kuprosida handisina umbowo wakapiwa mazvita Moses, Jonathan, Gertrude, Vova, na Charity Vova.